Mai ava muri kuona vane varume 3, a woman with 3 different husbands. Pamusoro pazvo vane vana 2, but pakati pevarume ava hapana muridzi wevana. What's so surprising is they live happily together, and between all her husbands hapana anomboita pfungwa dzekurwa because vese vanoti vakanyora murudo. Although this may sound abnormal, but kutaura kwandikuita izvezvi, vanhu ava vari kutogara vese semhuri imwe chete. Ndikuzviziva kuti muri kuda kuziva kuti amai ava vakatsvagirei varume hobho, ende varume ava ndio vanopfimba mukadzi uyu here. Ende panouya umwe murume umwe agara aripo anozvigamuchira sei. These are some of the things that you are going to be enlightened in this video. For those who don't know me, Donze Hasta, and I'm a professional YouTuber. Nyaya yacho yakamira yakadai so. Mukadzi uyu anga akatombororwa nomwe murume, but nemurume uyu wanga akarorwa naye, murume uyu akazoita accident. And abva kuita accident murume wake, mukadzi uyu akasara akashurikirwa kuti murume wangu afa. During her grief time and during the time of depression and grieving, pakazouya muning'ina wemurume wake. Muning'ina wemurume wake ndiye akazoita musara pamababies. Saka uyu murume uyu akaita musara pavana, ndiye wacho wekuti aiva comforta, achivabatsira achiti don't worry, zvichaita, musawari, musaite stress. But mukadzi uyu akatozopedzisira akutoda muning'ina wemurume wake. Ende izvi muchishona handizivi hangu kuti zviri wrong here kana kuti it's correct, ndo musara pavana wacho unenge uchirehwa. Zvadaro apa papasiri wrong, but panozoita wrong ndo pane imwe part yandiri kutaura pamberi. Vasara kudaro they fall in love with each other, vakanyatsonoti vanopindirana vakadini. But mai ava rimwe day pane umwe munhu wavakasangana naye rimwe day, murume uyu wamuri kuona pascreen. Murume uyu aiva pauniversity, anga achangopedza university, ende achangopedza university anga asina basa, anga asina chii. Saka aizama kungotaura nevanhu vakawanda vaanongoona kuti kuda uyu ane moti yakanaka, then omudza nyaya yake kuti inini handina basa, ndikutsvagawo basa kana mune kambani kana chii. Ndopa vakasangana nemukadzi uyu. But nekufamba kwetime mukadzi uyu akatozopedzisira akuda murume uyu. Murume uyu anga apedza university. Akumuda kudaroka they fall in love with each other again, sezvavakamboita pana uyu musara pamababies. Ndo zvavakaita futi, vakatotanga kudanana. And then after after 1 month or 2 months vakazomushedza mukadzi uyu, vakamuudza kuti ndakuda kugara newe. In other words, mukadzi uyu akatoudza murume uyu kuti kana zvichiita ndoda kukurora because ndagara ndine imba, but kumba kwangu kwagara kuna umwe murume wangu wandakasiyirwa futi. Zvadaro uyu akabva introducedwa, vakabva vasvika vese pamba vakaniintrodusa kune uya murume agara anga ari pamba, kwanzi uyu ndo ava murume wangu wechi2, asi mese ndinokudai zvakafanana ende mese ndichakupai zvakafanana. Handimukuona. Saka pane munhu ari kuona video rino, ndisati ndasvika panyaya yekuti vakasangana sei nemurume wechi3, ndoda mbokubvunza kuti wewe kana uri mukadzi uri kuona video rino, ungadawo here position yemukadzi uyu wekuti unoita varume vakawanda ende vese vachizivana, ende vese votobvuma kugara mumba 1. Ende kune murume ari kuona video rino, ungade here kuenda kumba kwemukadzi kwagara kune umwe murume? Ndiudze futi mucomment section, ndoda kuziva. Saka vagara vese kudaroka, zvakazoitika ndezvekuti mai vaya futi, hameno kuti mai ava vane lake here kana kuti vanofarira kubatsira vanhu vanotamburira. Pane munhu wavakasangana naye aivachemera nhamo dzavo, achivaudza nhamo dzavo kuti inini zvinhu hazvisi kundifambira, handina basa, ndikutotsvagawo futi zvokuita nechichi. Hameno kwavakasangana havana kunyatsoda kutudza muinterview yavakaitwa, havana kuda kunyatsotaura kuti vakasangana kupi. Vadaro futi mukadzi uyu akaita fall in love again kechi3, akabva ada murume uyu
wechi3 akati ndikumunzwira tsitsi ndoda mbomubatsira but haana kumunzwa kuti ndakuda. Akatanga ukomubatsira mune zvinhu zvaida, achimupa mari yekustarta bhizinesi, achindidini. Nekufamba kwetime murume uya akabva adyira mai vaye vakabuda pachena kuti ndoda kuti uite murume wangu. Murume uyu akati hazvina kushata, but ati hazvina kushata futi akazodzwa kuti kwagara kune vamwe varume 2 kumba. Hani muri kuona nyaya yacho manakira inoita. Akaudzwa kuti kwanzi kwagara kune vamwe varume 2, iwewe ndoda kuti uite murume wechi3 kumba kwangu. Saka iye akabva ati ndege ndingoriska. Akabva ariska akabva aenda kumba paakanointrodusa kuvarume vaya, vobva audzwa futi zvakaudzwa wechi2 kuti mese ndokudai zvakafanana, uyai panopamba ndichange tichichengetana. Ende ndozoti vanhu murida kuziva kuti sei vanhu ava vaibvuma mukadzi uyu kuti kwanzi varorwe naye ivo vagara pana umwe murume. Imwe nyaya futi yanga nchini chakudzei pamberi ndeyekuti mukadzi uyu agara ane kasero, ende mukadzi uyu munhu anonohodha mota kunana Japan achidzita resale mukantri make nemapuraizi ameno zvavanenge vachiita. Vanhu vanotengesa mota munoziva kuti anenge achitora kuti sekuti for example mota itenga 300 then munomozoitengesa 600. Ndozvinoita mukadzi uyu. Ende kutaura kwandikuita izvezvi vari kugara vese, ende mukadzi uyu akatotengera varume vake mota umwe neyake. Ende futi chinzwa ika funny part musati mabva pavhidhiyo rinoni. Painterview vakabvunzwa kwakanzi munozvitambisa sei panguva yetinashe Mugabe. Ndikuavoida kutaura amwe mawords because I want this channel to be a family friendly channel. Saka ndikuavoida amwe mawords. Vakabvunzwa vakanzi munozvita sei panguva yetinashe Mugabe. Vakanzi munguva yetinashe Mugabe umwe neumwe agara neroom yake. Saka mukadzi anomboenda kana kuroom yeumwe murume, omboenda kana kune umwe murume, kana kuti varume vanenge vachishedzwa on separate days kuti chimbouyai kunoku tichirara tese mu1 room. Ndozvavanenge vachiita. Saka ndo mamanejeri avari kuita. Ende vanhu ava vari kutotaura kuti kwanzi we are a happy family ende hapana chinhu chinotikanganisa, isusu tiri murudo. Ende varume ava vanonyatsototaura kuti isusu hatisi kuzviitira for mari, tagara mukadzi uyu tinotomuda nemwoyo wese. She's a nice person because munhu akatiitira zvakanaka munguva yekuti tatisina kana chii kana panhu pekutangira. Imimi vanhu vari kuona vhidhiyo rinoni ndiudzei kuti varume vari kuda mari here kana kuti vakatozongoita fall in love vakatodawo mukadzi uyu zvechokwadi because mukadzi uyu aivabatsira. Ndozvandoda kunzwa. Ine musati mapedza vhidhiyo futi tisati tapinda pane chimwe chinyaya chidiki, ndoda mbokudziya apa kuti Hasta Shots. Hasta Shots vakawanda moiziva kuti inoshuta mawedding, lobola nemabirthday. Namba dzewhatsapp ndo dzamuri kuona. Zvinhu zvese zvamuri kuona izvi tisu takazvishuta ende toda kuya kuzoshuta zvako totombozviita. Kana uchida kutombopostwa pafacebook tomboposta, hombopisa nepatiktok tombotaura kuti tashuta kapo iri kupisa. Tochidzokera kunyaya yedu yevanhu ava. Vanhu ava futi vanotombonyewa muarea mavo, vanotonyewa kuchinzi ndofunga the reason why yakaita kuti mukadzi uyu atsvage umwe murume wechi2 yagara anga naye uya waakasirwa musara pamababies. Kwanzi chakaita kuti atsvage murume wechi2 inyaya yekuti anga asiri kugutsikana naye. Kwanzi anga asinganyatsofadzwa panguva yetinashe Mugabe yefadza madzimai. Kwanzi anga asinganyatsi kufara. But iye mukadzi uyu muinterview akataura akati vanhu ava vanonyepa. Ini ndakangotsvaga vamwe varume because ndinovada varume vavo, ndakangovada nezvinhu zvavo zvavari kuti havana chiunhu. Ini vanongondida sezvandiri. Kwanzi handitsvagi munhu kana zvinhu zvakawanda, ndinotarisa mwoyo chena wemunhu. Hani mukuona iri dhivi. Demai ava yapa next door pedu kuda ndaita wechi4 ungonipa mari. Ndikutamba. Let's get back to serious business. Saka ndo zvavaitaura varume ava futi vakabvunzwa kwakanzi takakunzerai murume wechi4 munomugamuchira here? Obvious vakati tinomugamuchira nemufaro because anenge ajoina family yedu. Saka ini nangu nyaya iyi yakatondinetsa. Nyaya iyi yandikutaurei inyaya yechokwadi. Vanhu ava ndikutotaura izvezvi vatoriko ende vakatoitwa interview kutaura kwandikuita izvezvi ava. Imimi chimbondiudze mucomment section zvinhu zvamuri kufunga. Ende kune vanhu vese vari kundiona
paHasta TV kana paTikTok kana paFacebook. Ndokumbira kuti mufollowe kuti mugonzwa dzimwe nyaya futi dzezvinhu zvinoshura kana zvinhu zvinokuitai amaze zvanga musingazivi kuti zviri kuitika. Isusu tatojaira kuti murume ndiye anorora vakadzi vakawanda, but takutona mukadzi achiroora varume vakawanda. Ende vari kuonera paYouTube ndokumbira kuti musubscribe. Siyai macomments tinzwe zvamuri kufunga. Tony, goodbye.